Panguva inoyi Valerius Vanda okweshenwa nevanhu achinzi munombofila sei kana muchidhiraivha aiwa motokari dzenyu muchiperekedzwa nemabhodhikazi vanosvika 30 kana mamota vehicles 20 ari surrounding you. Obvunzwa achinzi how do you feel? Hamuoni kuti imiwo munenge muri kukanganisa here kana kuti mune matogarawo nemweya wacho? Sana pene masvika kudanyirwa panapa notibva subscribe like out on the bell kuti inozimbaya vanobuda chiposa mapictures amuri kuona ari compiled ari kuratidza kuti how she died panapa achinzi he was poisoned instead pamusoro paallegations ekunzi akanga abatwa necovid-19 nemamwe magenerals amuri kuona aiwa akatsakatika wabuda nyora achiti how does Valerius Vanda feel while driving in a horde of 20 flashy cars that is forcefully descending onto a ZANU-PF party card selling trade fair ZITF1 that is no single local product on display? In an economy that seems producing only death certificates of top military generals since 2017, the latest two senior military generals have died one after the other in a matter of days, both of them soon after being fired by President Emmerson Mnangagwa. Soon after the death of one of another top Valerius Vanda colleague a few years ago, the head of state accused by the former First Lady Grace Mugabe as a mercenary was captured on camera waving a piece of paper which he said is new evidence discovered on a later date that diagnoses the death of Parents Shiri as that of COVID-19. Tomaswa anobudanyirwa panapa atirikuona kuti aiwa throughout information iri yachidigiwa up pamusoro pemagenerals vari kuona kuti some of them vari kufa after vachangobva kufa nemutungamiri wenyika. Kunoonekwa nhau dzanaparents Shiri dziri kuonekwa kunzi aiwa kufa kwavo kwanga kuri unclear nemaallegations aipiwa panguva inoyi nguva yacho iyoyo akanga ari manyepo. Vana chibvunzwa naValerius Vanda kuti aiwa no how do you feel panguva inoyi muchionekwa kunzi paZITF kuri kuonekwa kunzi pane maexhibitions hamuna kana one exhibition yamuinayo but munoti surrounded nemotokari 20 uri munhu wani zvako. How do you feel? Kutya here attacks or what? Tuzive mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section metiza mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.